So imi muri kuti mhosva yopiwa isusu vakadzi bhurugwa raita sei patsemuka paita sei imimi wakadzi ndoba ndabaya ndakapfeka makusei ndo randadzoka naro iri korakasara pamwe unotoona kuti kwatona mai nini wanogara ukoko waona aiwa asi pandiri kuramba ndepekuti how are you all marisi kwamuri koko. So nhasi tine mubvunzo mubvunzo uyu uri kuti irresponsibility yani kuti baba vange vakachena vakapfeka zvakashambidzika kusanganisira nezvipfeko zvemukati. Topa here blame kuna mai kana tichinge taona baba wane zvipfeko zvakabvaruka. Unopaona seyana kuti murume anga akashambidzika anga aine zvipfeko zvakanaka especially zvipfeko zvemukati but iye privacy ka vanhu vanenge vazozviona sei kuti ndakapfeka zvinhu zvakabvaruka like how toti baba ndimakanika vanopinda pasi pemota vachirara vachibhenda vachidini zvoonekera kuti chipfeko chakabvaruka saka baba vane mudzimai kumba ndiriko inini mai ado. Blame inoenda kunani? Kuna baba here because matadza kuonawo kuti chipfeko chenyu hachichaita kupfeka mugozvitengera, kana kuti choenda kuneni mukadzi kuti ndatadza here kuona kuti baba chipfeko chavo chakadini chakabvaruka. Izvi ngori pachene izvi apambodi kubvunza blame inouya kwauri iwewe ndio ne blame yese sei how iwewe ndio unowacha hembe ndio unogeza hembe ndio unoaina ndio unonipa hembe dzekuti ndipfeke futi handiti saka iwewe unozogezere hembe yakabvaruka wondipa kuti ndipfeke nini uchiziva kuti yakatsemuka iwewe. Aiwa bhurugwa harizi hembe ka bhurugwa iwewe unofanira towacha bhurugwa rako. Bhurugwa harizi part of hembe dzandinowacha. Munhu paatogeza wotowacha bhurugwa rako, saka iwe unozviwachira bhurugwa rako hausi kuona here kuti bhurugwa rangu ratsemuka, bhurugwa rangu ruda replacement, bhurugwa rangu rabvaruka. It's not a responsibility yangu yekukuwachira mabhurugwa. Okay, it's fine. Saka iwewe hauna basa rekuziva mabhurugwa ngokuti akaita sei? No, ini ndogona kumaziva handiti. Ndotoona kuti bhurugwa rabvaruka. But iwewe unofila how because iwe ndiwe uri kuripfeka. Is it my responsibility as a wife kuti ndinge ndichitoti nama newe pese paunenge uchipfeka uchigeza ndoona kuti une bhurugwa rakabvaruka? Iwewe wega hauzvifili here, haunzwi here kuti ine bhurugwa rangu apa harisisina kumira zvakanaka, riri kupinza mhepo? You know what, as men isusu hatina basa nezvinhu zvakawanda. Chedu kuhasela handiti tahasela tounza zvinhu patable handiti imimi sewakadzi ndimi munozoplana kuti muita sei asi we don't have time yekuda kutsvaga zvinhu zvakawanda handiti zvokuda kuona kuti bhurugwa raita sei patsemuka paita sei imimi wakadzi ndo basa renyu rekumaneja zviripo unofanira kundimaneja inini handiti unofanira kundimaneja semukadzi iwewe kundimaneja kuti zvinhu zvangu zvakamira sei, ndiri boy here, bhurugwa ndabaya ndakapfeka makusei ndo randadzoka naro here korakasara unoziva sei? Panoti management apa ndapafarira kuti tofanira kumanejai. Alright. So imi muri kuti mhosva yopiwa isusu vakadzi nekuti hatisi kuona kuti imimi bhurugwa renyu rakatsemuka. Zviri pachena. Aiwa, ko murume kana asingapi mukadzi wacho mari? Murume kana asingapi mukadzi mari? Yekuti azokutengerei chaari kuona kuti chakabvaruka chacho. Iyo ya lack of communication yenyu imimi. Yenyu ani nani? Iwewe nemurume wako noti murume nemukadzi vanenge vasingaiti communication. Vanenge paine problem manje inenge iri pasi because
haukamu kuti haupiwe mari iyo chichine chakaitika. Varume vari stubborn, vamwe varume vari stubborn vanoda kuita the head of the house and wotoita the leader akaomera usati wamboona vatungamiri vari stingy here wekutoti mari yacho anongokupa 1000 wekuti unotozoti grocery randiri kutenga ndiri 1000 iyo ndio unozotanga kutojingiridza kuti utotenge zvimwe zvinhu pa 1000 ipapo kuti grocery rikwane. pane nyaya isingatarisi vanhu yekuti vanhu munozoda kumhanyira kutarisa zvinhu zviripo panguva iyoyo kuti muri kuonei panguva iyoyo asi zvinhu zvakaitika kumashure hamuna bvira makambozviona handiti. So pakuzonzi munhu hausi kupiwa mari iwewe ndo zvakatanga kuita first day muchatanga kugara mese here iwe wakazvifarira ka ndo zvakatanga kuita first day muchatanga kugara pamwe patakazopinda paline up along the way akazochinja right. Why iwewe wakuzotara kuti haasi kundipa mari sina kutsvaga kuti chii chakakonzesa kuti asasakupe mari? Aiwa wakatsvaga makudo mugomo unomawana pamwe unotoona kuti kwatona mainini wanogara ukoko waona aiwa asi pandiri kuramba ndepekuti people muri kumhanyira kutaura zvamuri kuona panguva iyoyo but kune zviri behind